Allow me to read a scripture, expound on that scripture, and then I pray. Zuva ranhasi tine chiitiko chisati chamboitika mukati menyika yedu, kuuya panhandare ino nemitumbi inokwana mitatu. Pane majenerali anokwana maviri. Zvinonditendereiwo ndiparidze mharidzo yakanangana nokuwanda kwevashaya, mharidzo yakanangana nemashoko andakakumbirwa imi ex-president muri pose. Goro riye tabhururuka nendege kuenda kugokwe, imi muchiri CDF, echi vachiri Minister of Defense, General SB mwe vachiri Brigadier General. Manditi handei kugokwe musina kundiudza chikonzero chishanoitwa ikoko. Takuda kunomhara ndopamakachienda kunotaura naminister, ndopanotaura naechi vachiri minister, ndopavakazondiudza ndege ichimhara kuti tauya kuno kuzoviga chifu akati. Zvinewo uchaita basa rinoti nerinoti, vamwe vese vaiziva misheni indanga ndisingazive. Ndokubva ndaparidza mharija ndichaparidza pano. Mushakabva akataura muripo akati kana wakuzoparidza mumwe musi ndafa kana kuti ndiripo, usamhanye nyatsoibvisa nyaya iyi nokuti inokosha. Ndozvandakuita, kusamhanya nokuibvisa nyaya iri pano. Hebrews chapter 9 verse 27 inoti, zvakatemerwa kumunhu kuti afe kamwe chete, kana afa kamwe chete kutongeswa kwogotevera. Zvakatemerwa kumunhu iwe neni kuti afe kamwe chete kutongeswa kwogotevera. Ndobvunza ndichitini, zvakatemwa rini? Kareyo Mwari vasika zvinhu zvose panyika pano, mukadziri tutu, mombe nemukadzi wayo, garwe nemukadzi waro, skiza nemukadzi wayo, tsuro nemukadzi wayo, jongwe nesheshe. Munhu akabvaonekwa kuti haari ngori ega, haana wokutaura naye, haana kufamba naye, Mwari ndopo wakafuka zano rokugadzira mubetseri akakwanira kumunhu. Ndobva ye Mwari chiremba mukuru avadisa hope yekutanga pamunhu wokutanga. Munhu avata, Mwari ndobva vaita operation kachiremba mukuru. Ndokupinda nemunhu mutheater yavo, ndobva vaita operation. Vaita operation, ndobva vatora rumbavu, ndobva vagadzira mukadzi. Munhu aona pamuka kuhope, ndobva aona parutivi pake pane munhu chinhu chiripo, akabva ati uri chinonzi chii, ndokubva ashaya zita. Dai vanga varomazano vaite paragraph of human perfection, asi akati uyu achanzi pfupa remapfupa angu, achanzi mukadzi nokuti wabviswa kumurume. Mwari akapa munhu nemukadzi wake mitemo yekurarama, ndokubva vakurarama havo. Mwari ndobva audza pamusoro pemuti, usiri something special pauri, asi kutesta obedience yavo. Kanzi zviro kwazvo musadye. Iye munhu ndobva atamba nezvisingatambwe nazvo, ndokubva adzima moto neparafini. Mukadzi ndokubva apfurwa nenyoka huru yakare, akabva atora fruti imwe chete ndokubva aruma, ndobva arangarira tsumo yemashona yekuti chaona idya nama mutarwana hanganwa. Ndobva akamhanya kuti oh darling tambira. Murume akabva ati maite henyu mampofu, maite henyu masibanda, maite henyu mn'uve, auchira kunze kwokuti arambe. Vapedza kushama, ndopakanzi vaona kuti havana kushama, ndopavakanohwanda pamberi paMwari, ndopakatanga dressmaking ipapo. Vakusona, vane clothing factory yavo yokusona mashizha, maybe stitch yavaita idhunge kana kuti running. Vakaona kuti mashizha anooma. Vadaro Mwari ndopaakauya, ndokubva abvunza munhu kuti asi wadya, asi muchero wandikakurambidza setsika yevanhu. Ndokubva ambobvunza tsika anzi mudzimai. Mukadzi ndobva abvunzwa, haana kubvuma, akabva ati nyoka. Ndopakabva patemwa naMwari kuti munhu achadzokera kuguruva, munhu achafa. That's why nhasi tiri pachikomo pano. Kufa hazvinei kuti wafa nei, ingave COVID, ingave tsaona, ingave pfuti, chinoshorwa chete kuzviuraya. Asi kana kuri kufa kwakangofanana, kufa. Ndopazvakatemwa naMwari kuti munhu afe kamwe chete, kutongeswa kwokutevera. Ko iye munhu anotongerwa iko
Mwari harisi Mwari risina tsitsi rinongobata vanhu richitonga richibata vanhu richitonga. Pane zvinotongerwa munhu pamatare pano panyika. naMwariwo kunyange vachitonga vanhu pane zvavanovatongera. Pane murume akamiswa naMwari anonzi Jesu, anofanira kugamuchirwa nevarume nevakadzi. Saka mhosva huru ichatongerwa varume nevakadzi vari kundinzwa pano ndeyekuti pane murume anoitwa Jesu, vanhu vari kuita zvivindi zvekumuramba, kumugamuchira. Ini ndana 35 years ndiri kudefense forces, nekuti veko vakachenjera, vakaziva kuti kune moto uriko, kune denga ririko. Kudenga hakuendwe nediscipline, vanoita emphasize discipline variko. Asi ini ndakaonekwa ndichikomanda, ndinosungwa, handibvumirwe kukomanda. Changu chandinomukira kubasa nokunobatirwa kunzi wanonoka kuenda kubasa ndechekuti ndanonoka kuenda kumasoja kunovataura kuti varume gadzirai mugamuchire Jesu. Kana magamuchira Jesu maresigna kubva mumhomho inongonzi vanhu vaMwari makunzi vana vaMwari. Kuve mwana waMwari hakuwanikwe nemhaka yekuti waberekwa mumba mamufundisi kana kuti baba wako mufundisi kana kuti unozama scripture akawanda. Kuve mwana waMwari kungovhura mwoyo wako, zviri very easy. Kujusa ekoneti kunotonetsa kuti star 133 oti manhamba anokwana 19 this and that ozoti star hash call zvakatoma. Kugamuchira Jesu zviri nyore, kungovhura mwoyo wako. Regedzai ndiite justice varume nevakadzi kuti pay masters ndibhadhara mushe next month. Ndichikuudzai zvaanondibhadharira kuti ndikuudzei kuti varume nevakadzi ava vaenda vapedza pavo, asara ndiwe mangwana ndiwe uri kuteera. Pamwe mangwana pamwe this is the last message I don't know because I'm not assured of my tomorrow. But regedzai ndikutaurei ndichiti pane murume akamiswa anonzi Jesu, varume nevakadzi anofanira kugamuchirwa. Kunyange wamugamuchira wamwana waMwari ndounozonzi kana wazofa onzi pinda pamufaro wako. Kudzai ndipedze ndichiti General SB mwoyo vakanditaurira rimwe gore muramu wavo ashaya, vakati mwanangu, the Lord has spoken. Ndikati what do you mean baba? Hanza mainini wako vashaya agadza amayewo ndobva vazoshayika, ndobva wandichaira foni. Vakati mwanangu, the Lord has spoken, but this time he has spoken close to my ear. Ndikati what has happened as my mother has passed away? Ndopa vakazonditi vamborwara vakapona. Kanzi mwanangu, apapa ndaifunga kuti ndichapfuura asi ndasesekedzwa. Kunyange Mwari akazotaura ndambopuwa mukana wokurarama. Zvino kana ndazofa udza vanhu kuti vasati SB afa vanoti the Lord has spoken, and ndinenge ndadaira the Lord is going to speak and you are going to respond. Mweya wako unoenda kupi? Kumoto here kana kuupenyu usingaperi? Tinamati. Abongo nesho wangu toda kunamatai nokutendai pazuva ranhasi nokuti matipa mukana wokuti tigone kurongedza hama dzedu. Kunyange mwoyo yedu yatsemurwa, pamwoyo pedu paiswa mavanga, asi hatingakutukei, hatingakumhurei, hatingakutongesei. Nokuti ndimakapa mhuri yekwamwoyo, mhuri yekwaZimondi nemhuri yekwamatiza. Vakanga ari murume, akanga ari mudzimai, akanga ari mwana, akanga ari sekuru, akanga ari chii, vakabatira nyika yekwedu. Taingokubira mwoyo wenyu munyaradzi wamukati handingakusei muri moga kuti uye bate mhuri mbiri idzi nenyika yose yeZimbabwe, kubva kuna commander in chief nevanga rakakura kudai. Imi Mwari munogona kuribata nokurinyaradza. Mumwe nemumwe achadzokera achiparadzika achienda kutendere kwake, asi mhuri idzi kudzimba kwavo muchangeni navo. Vekwamwoyo vasipana, vekwamatiza vasipana, vekwaZimondi vasipana, vari pedyo nevari kunze kwenyika, vose vari kunzwa mharidzo iyi. Imi Jehovha mupenyu, vanyaradzei, vanyaradzei, nekuti munogona kuzviita, hamugoni kuti limited nedistance. Takuna matairi maproceedings ose achazouya naacting president mashoko vachauya nawo kwatiri. Ngareve chiro mukati muupenyu medu tigone kutanha shisha ratingagone kuverenga nokurava, tigobatawo nokukopa zvakanaka. Takuna matai muzita renyu Baba nereMwanakomana neremweya mutsvene, tose titi amen.
Zimbabwe correctional services. Tora inzvimbo dzenyu pazvakazarurwa tichitungamirira tinotenda. Ipai vafundisi ivhu vadyare. Yakumbira akatogena pakuita president pake kana pakazarurwa. As much as it pleased the Lord, His infinite wisdom and providence will allow the souls of General S.P. Honorable Dr. J.B. and General Peter taken from the soul commit their bodies now to the ground. Earth to earth, dust to dust, ashes to Notenda ndakusira nguva inei kuna permanent secretary of home affairs vachitungamirira pachinguva chino chekuiswa kwemaruva. Ndaikumbira kuti CS Pesa permanent secretary vakadaidzira vanhu vakurumidze kufamba vavanenge vachidaidzira. Notenda. Thank you, Hello. It is now time for laying of wreaths. We will start with family representatives. Family representatives. Uko zaita kau? Yes, right. Kira ndai, siapa kadai drandi, saya drandi apa pun komesa. Excellency, the President. Commander in Chief. Concurrently, Commander in Chief. What about the Commander in Chief? Mapache, remesa. Yeah. Right, Commander, do another command. Up. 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 Honorable Deputy President, General Retired Mr. Acting President, Acting President. Up. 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 Up.
National Chairman. Não? Pode subir de pé. Bora comigo, né? Vou ver na rodada. Justice. Chief Justice. Chief Justice. Vai, Deiro. Service chiefs, starting with Commander Defense Forces. Joga per buonare.
Commissioner General of Police. Up. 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 Up.